Muri yeZimbabwe ndogara ndakataura kuti ukatauyiwa uite zvepolitics ndo dzinoita nezvako. Nhasi ndadzoka ndine nyaya dziri kuitika, nyaya dziri kupisa mumastreets iko zvinezvi, especially kumazimba vese vari muSouth Africa. Guys, tiri kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Pane nyaya iri kunetsa iko zvinezvi, so zvandangodecide kuti tiite ndati timbobata sawira wangu timbotaura kuti timboidiscussa tese nyaya yacho, so that imimi munozokwanisa kunzwisisa kuona side renyaya ramungangofarirawo imimi maonero anosiyana. Saka gati timbotaura naDJ Wally timbonzwa kuti ari kuti kokudini nyaya iyoyi. Yes DJ Wally muri sei apo? Fara wa mwenda sele. Lolo baba, iri sei weekend? Weekend po baba, ndambo celebrate 10th anniversary saka baba shata. 10th anniversary chikwe? Na madamu kana. Ezvi. Kumana. Apa nyaya demakatudza tauya nezvivhiti tidhakwe chazvo, but anyway, it's a topic for another day. Mwedzi uno? Mwedzi uno futi. Aiwa, panofanira kuitwa plan. Pakashe boss plan A inenge yapotsa, asi plan B haizowanzopotsa. Haipotsi, aiwa, apozve kuti otherwise arisema works. Maworks lola baba, saka apa ndati ndimbofona timbotaura something chiri kuitika chikuaffecta especially mazimba vari muSA munomu. Nyaya iri kuitika for the past 2 weeks. Pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika neguys rinozvitero opposition Dudula. Amene mwana wakamboinzwa kuti vari kudzinga vanhu muzvipatara, vari kusvika votaura kuti iwewe uri muforeigner, mukwerekwere, mazaizai, go back to your stupid zaizai country. Anewo ma-insults avanenge vachingokanda kune maZimbabweans kunyanya. So nyaya hombe dziri kunyaonetsa, vari kudzinga maZimbabweans muzvipatara vachitenda murapwa kunyika dzenyu. Kunyanya even ukatoenda nepassport vanotokutorera nepassport yacho. Even zvisingabvumidzwi kuti munhu akutorere passport, ndiro unongoziva sikiri racho riri kuitika. So isusu takabva tazongofambira nyaya, tikatanga kungonyorawo ma-emails kune mukuru wepolisi wacho kuti aite se apindirawo nyaya idzi. Ndo paakabuda chipindura achitaura kuti isusu hatina mapurisa anokwanisa kukubatsirai nyaya dzenyu idzodzo. Tinotozopindira kana pachinge paitika something, tinganzwa kuti kwarovanwa ndokwatinomhanya tonoita se tinodzikamisa chaunga. Saka in short arikutaura kuti haakwanise kupindira nyaya idzodzo dziri kuitika. Ndo nyaya tangoti ndifone timbotaura nezvayo, amene kuti unenge uchionawo sei ikoko ku 0.5 kwenyu ikoko kuti munoionawo sei. Alright. Yawana kutorwa mapassport ndakazviona, and anakudzingwa kuzvipatara ndakazviona. And ungoti wandibata wrong time, nditori nehasha, nditori muchiki nemazimba. You see, all those people vari kuitwa rafu vari kuSouth Africa kunoko, ndo vanhu vanoswera vachitituka pamaplatforms tichida kuswera kuti tigadzirise nyika, but they are busy insulting us vachiti takapiwa mari tiri varakashi tiri kuita sei. Saka zvimwe nguva zvinhu zviri kutoitika izvozvo zvitori right, so that people we can go back home and fix our own problems. And on the other hand futi vanhu ivavo, I'm not saying kuti vari kutorwa mapassport ndivo, but I'm just putting it in a bracket kuti vanhu, a lot of people vari outside ndo vanhu vanotaura zvinhu zvakadhakwa. Uri kuona vanhu ivavo ndo varakashi futi veZANU-PF vanenge vachipiwa madzimari vachiita zvinhu zvakadhakwa zvavanenge vachiita online. Look at Twitter Spaces, vanhu ndo vanhu vanouya vachitaura zvinhu zvisakana nebasa rese vachisupporta ZANU-PF vachizviita kunge vakaita sei vakapenga. But what Operation Dudula is doing, I believe kuti zvinhu zvese zvine nguva, and I think it's God's time kuti zviitike izvozvozvo. Tikapushwawo mazimba, I think we'll go back and then we'll start fixing our own problems. Because right now Mnangagwa nemhuri yavo naChivayo vari kudya mari and havasi kumira and havasi kudzokera kumashure. Ndakaona General Chiwenga vachitaura kuti musaite izvozvo zvekuti unofuka mangwana uchinzi enda unotora mota. Chivayo mangwana acho akabva apa vanhu mota. Musuno nezuro ndakaona 10 mabhazi akatekwa futi. Saka vanoramba vachingotijikisa nyaya anaChiwenga ava vachingosupportwa naTraore pasina kana zvinenge zvichibuda. Isusu taneta neZANU-PF. ZANU-PF must just go.
not Mnangagwa and his team, ZANU-PF, all of them, they must just go. And then totanga chinyuwani, we need to reset nyika yedu yeZimbabwe todzokera pakutanga. What Operation Dudula is doing, I'm not supporting them, and kukotaura kuti ingwa yaMwari kuti tipushwe tisvike ipapo tiite sei tigadzirise zvinhu. Ende vanhu ivavo vamwe vacho ndambozvitaura ivavavo vane hama dzavo dziri kumusha kutadza kudziudza kuti aiwa kune Current TV, kune .5 Creative Studios inotaura nhau chaidzo vanenge vachinoona ana Gambakwe vachinyeperwa vachitituka futi kumaplatforms avo ana Gambakwe iyaya. Saka tikuti ngavadzidzise vanhu. Unoziva kuti kudzidzisa vanhu hakunetse, unosenda link chibvunzwa nhau idzo unodownloada video ukatira muWhatsApp group refamily, shoko rotenderera rosvika kuti Chivhayo imbavha, haana kambani yaanayo, haana kana mushandi waanawo, hakuna kana munhu wano wakambonzwa achiti ndinoshanda kukambani yaChivhayo iri pakati, hauna. Zvakadaro imbavha, ari kuba mari yenyika ende ari kusapotwa navaMnangagwa. VaMnangagwa naChiwenga vari kutamisa vanhu bhora risina mweya. Chiwenga kubva kudhara achingoti zvigananda zvacho hazvikumira, zviri kuramba zvichingoluta kusero vachipatana mari. Saka vanhu ngavazvizive izvozvo kuti taneta, shoko ngarifambe, vasende semanhingirira, vasende anonzi malinki, vasende mavideos, vadownloade maaudios, zviende ndokusapota revolution chaiko kwete kwada Comrade Sarwaka kwekubira vanhu mari uko kwavanenge vachiita. Ndo revolution chaiyo yatakutaura iyi kuti we need a change. Uri kuona vanhu vese ana Sarwaka, ana Comrade Barrister Jojo, ana Traore, ana Gambakwe, those are ZANU-PF people. They are pushing ZANU-PF propaganda. Musaudza kutaura kuti revolution, hakuna revolution yavari kutaura. Hapana, vanenge vachitonyepera vanhu zvekutodaro. Saka isusu tiri kutaura kuti zviri kuitika kaizvi kuZimbabwe, vanhu ngavadzidze kuti ndo zviri situation iri paground, ende vanhu ngavaone kuti zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. Haukeni munhu anotenga mabhazi, anotengera vanhu mota, DJ Towers chaiye takamuseka, tikamutuka, tikamuita sei kusvikira azonzwirwa tsitsi akapihwa mota. So it doesn't mean that we all need to support ZANU-PF kuti tipiwe mota, but we have seen a lot of people vachisupporta ZANU-PF havana kana kupiwa mota. Saka zviri kuitika neOperation Dudula, it's time yaMwari, and it's a kick in the kumashure kuti tiite sei tifambe kumberi. Mazimba, let's go back home and fix our country, and ngatibvisei vaMnangagwa, ngatibvisei vaChiwenga, ngatibvisei vaKembo Muhadhi, ngatibvisei vese magara achembera ayaye akarwa hondo. We respect them, we love them as our fathers, but right now they need to rest. Vachiona pana vachimhanya chini. In terms of vanhu vanotorerwa mapassport vaya, ukatorerwa passport, I think unongonoripota police kuti wabirwa, and then kana wabirwa madocuments unoita sei, polisi inoita zvainoita. Polisi rekutongora asiyana nepolisi repaZimba rinotonyoreswa. And the police havana vaingazomboswera yakagarira pachipatara on a serious note, yakamirira vanhu kuti vari kunziwe pita iwe buda aiwaka. Iwe ukaona warambidzwa kupinda pachipatara ichi, enda kune chimwe. Ukaona warambidzwa kuti chimwe chacho enda kana kuprivate. Ndo zviripo paground zvamanje. And the problem yatinoita futi mazimba ndeyekuti tinoda kuonererwa. One, toda kuzvita tine mari, tichinwa doro rinodhura, tichitora vasikadzi vevanhu, vasikana vevanhu, tichipfeka zvinodhura, tichiita unge tiri pamusoro stereki. So those people, they become jealous of us kuti but ava kutoenda kubasa, isusu hatina mabasa. But yet basa raunenge uchishanda unenge utori kana garden boy. Weekend watorega ndingotengawo chibhodhoro changu ndidaiso. Vanhu havazozvizive seizvozvozvo wadzoka kumaraini. Saka ngatisei tidzore volumumbichana Mazimba, toregedza kuonererwa, toita sei tofocasa nezvatakavinga kuSouth Africa. Hatina kuinga kuSouth Africa kuzorapwa isusu, takavinga kuzotsvaga mabasa,
katitsvage mabasa atoshanda kana oneka mari kaunako ukaona warambidzwa kupinda pachipatara ichi aiwa kazveri danotravhela woenda kune chimwe chipatara kana usina mari yekuita sei yekuenda kumadoctors kana zvakatonetsa kana zvakutonetsa zvitoni anoenda kana kumasangoma kana kumaprofita anokwanisa kukubatsira. But nyaya hombe ndeyekuti let's go back and fix our country Zimbabwe daneta. Alright, but ona ka DJ Holly pane nyaya iyi I understand zvese and you know kuti nini I'm very vocal in terms of nyaya dzakaita seidzo dzidzi ndo kwatinodedzwa tichidaira, but for now panyaya iyi don't you think kuti panoda kuti pambotsvagwa imwe solution inokwanisa here kubatsira since tine mamwe upcoming politicians vazara South Africa, the likes of ana General Stole, the likes of ana Comrade Sarwaka, and the list is endless. Don't you think kuti vanofana kuita something since ine revolution organization vagadzirawo kana organization yekuti anokwanisa kubatsirawo maZimbabweans akawanda kuti because unozoti yadeuka ka tingaita sei tiri kuzvibvuma kuti mazimba akadhibha mazimba vanhu avanzwisise, but on this one don't you think kuti panodiwa kana plan B yakaita seyo? Akufunga kwako Sarwaka anobatsira vanhu nechiyo. Akufunga kwako if you try to engage in a conversation with Sarwaka, anotaka kutokutuka, you are stupid, you are useless, you are auto defensive mode. Kufunga kwako Sarwaka anobatsira vanhu nechi. Sarwaka is ZANU PF. Ndakudza yana Barisa Jojo nditete wangu yazvadzi yangu. She is ZANU PF. She cannot denounce ZANU PF. Anongoti ZANU PF is failed, but haati pasi neZANU PF. Urikuona. So vanhu veZANU PF vese vakaiswa vatongoripo vari kunyeba. Hakuna kana movement one kana opposition one yaungataure kuti ningi. Maybe tikatoti siye zvedu Jeff Judah ndiye mukoma wangu ari honest ari kumira pachokwadi. The rest vamwe vese vanenge vari kupa kunyepera vanhu. Ana Gambako vanenge vachipusha propaganda dzavo vachiti M31 ndezvekunyepa. So they cannot do anything for anyone. They can only do things for their stomach. Ndosaka waona mari yaComrade Nyoka yaMabhunu yakadyiwa navakomana ava. Ndozvavanogona zvega izvozvo kuita. Urikuona. But anonzi Traore is very intelligent. But ZANU PF yakamupinda mumusoro. Antaura zvinhu zvine musoro zvekuti anokurera mafacts okulera mafacts ese paground. Utonyasona kuti but mufana achara zvine musoro. Uyu mufana level rake ndarati Costalos anofana kunge achibhanya chinhu akadai so akadonzerana ipapo ya. Urikuona. But manje chinozoitika manje ka ZANU PF yakamucorrupta. Akabrainwashwa neZANU PF kusvika mubhonzo. Urikuona. How can we remove Mnangagwa and replace with Chiwenga? Madara akura namboshitaura we respect them. They must just go and rest. Urikuona. Apana vakaita sana Traore vaya vakataka kupusha mapolicies ekuti zvinhu zviende kumberi ka vasina brain dzeZANU PF mumusoro. Toenda kumberi kutosvika kumberi chaiko. But zvinonetsa ndezvekuti vanhu munhu nemunhu anongofunga dumbu rake kuti adye iye nemhuri yake zvaroita sei zvatopera. So ndambobatanidzira ndikati hakuna ma-opposition and stuff. Andasikarire naGeneral Stole. General Stole is also intelligent. Nomisa same category nana Traore. But chiri kuitika ndechekuti we just need to focus. Togadzira chinhu one. Tobunza Traore, toudza General Stole, tobatana naOstalos, toita sei. You will see kuti at the end of the day atitombode chamisa kuti anga aripo, atitombode Jobs kana anga aripo. Totaura this movement yakumhanywa navapfana vechidiki. Apana vane brilliant ideas vese. Urikuona. General Stole vakapenga in terms of strategies, in terms of kuronga zvedu. Vakatopenga zvekudaro. But nyaya iri kushayika ndeyekuti General Stole anenge achiti inini am opposition, Traore anenge achiti me am ZANU PF, Jeff Judah anenge achiti inini handishande nemabumbwe kana kuti handina basa remabumbwe. So we remain divided. But Holly, iwewe neni handiti? Iwewe neni naGambakwe handisi kuzoti nomwe nani. Isusu ndiso takalida in terms of numbers mudiaspora takutaura nyaya dzemedia.
hatikwanisiri kuti timbotry kushanda by all means kuti titry kubatanidza vanhu ava, these politicians. You know, we are not politicians, tiri vanhu vemedia zvekutodaro handiti, but hatikwanisiri kuvabatanidza vanhu ava because isusu at the end of the day we are doing these things for the people. Vanhu vanogona kubatanidzwa, but the moment vanongoisa gamba yako iyoyo unobva kuti mainazi nini. Gamba hatisi kuverenga gamba munhu wekumidhiawo uyu ndotati isusu hatikwanisi kubatanidza vanhu ivava mapoliticians. Anenge asingadi anongogara asingadi. hazvinetse zvazvo ungonyora mainvitation tounza vanhu pamaplatform toona kuti chichiri kunetsa chichiri kuitika vanhu vanobatana sei, but chinonetsa futi vakabatana inenge yanyaya yeukuru ndoinonetsa uya kuti ndiri leader uyobva ati chinhu chedu ndakachitanga ndo zvinonetsa, but we can try to do that because kutaura chokwadi people are suffering, people are struggling nekuti zvinhu zvakaoma. And we need a change, and change yacho tisu vanhu vanofanira kutoiunza. So we can try to do that. Tounganidza because especially pane nyaya yekudzingwa kwanhu muzvipatara vachitorwa mapassport itori nyaya yetori emergency inofanira kutoatendwa nevanhu because it doesn't make sense at the end of the day kunzi isusu tisu vanhu vanonzi tinokuswera tichingotaura politics tichitadza titsvage solution pane nyaya yadiki iri kutaurwa yevanhu vedhudhula iyi. You understand? Ameno kana uri kuunderstanda zvandikukudza. ipapo ndotopaona inyaya diki zvisingaite. Even president wavakabuda achitaura kuti constitution yedu inoti hanzi health is open for everyone. Exactly, yeah. Saka kana vakutadza kuteerera zvokutaurwa nemukuru wavo iwe zvako forena ndo unozofuka kuti uchazovagona kana kuvaisa mumuforo. Saka neahope tongoramba tichidzokera pakuti let's go back and fix our country. Ngatifambise ishoko kuti Mnangagwa has failed, ZANU-PF has failed, chifayo imbavha, musamusalute. But unoona vanhu vakaita sei vachimumhanyira vachimuunganira vachitomuti boss. Uri kuona mazimba takapusa to an extent yekuti we still have people vanotaura kuti Bakandiwa munhu waMwari, Miracle Paul munhu waMwari, Magaya munhu waMwari, vanofollowa vanhu vakadaro. With that mentality we will never remove ZANU-PF kana tine vanhu vane pfungwa dzakadaro. Yeah, that's true. Aiwa ndikupona. Saka I think shoko ngarifamba. I think because unoona tikazviignore zvinhu izvi zvokuti panofanira kutwa something chiri serious tinoona kutosvika generation inepa kutodarika tisina chataita chinobatika. Because at the end of the day chikudiwa maresults zvachizochinja here because munhu anoti 0.5 ndane makore akati ndichikuteera Brilliant ndane makore akati ndichikuteera kumana nyaya dzese tadzinzwa toita sei? Ameno unongoiziva nyaya yacho. Exactly. Ayeto munhu akauya paplatform pangu anakuya paplatform yasasha uploaded the whole recording achitaura kuti toda kunopisa masafe station toda kutoita sei ndikamudza ndikati ndimukoma wangu am just a media house I'm a mouthpiece ndinongofambisa mashoko I won't be involved munyaya dzeretreasoners idzodzo handisi kuita izvozvo kurikuona kureva kuti vanhu vane maideas kunze ari crazy. And futi and on the other end anogona kungatori munhu weZANU-PF atumwa futi ari agent kuti chingonzwa kuti mufanira ari kuti chiya akangoti zvakati tomurekodha toatamubata sei tomubata kuti ada kupadukira hurumende ada kubvisa hurumende nechisimba. You know how those people are. But to tell you the truth vanhu kunzoko vakaremerwa and vari kurwadziwa and vanogona kungoita yese at any time. Zvekuswera nana Darwe zvachita vanhu musatekese mawhatsapp group mukatuka vakuru venyika munosungwa unozoita sei hazvina kana basa rese izvozvo. Vakai zvipatara, vakai mafactories, vana vaende kubasa, magetsi ngaawanike, chifayo ngaadzose mari yesolar project ndiye akaita kuti tisvike patiri nhasi nenyaya yemagetsi. Chifayo ngaaiswe mujeri ndokwaanofanira kunge ari kuchikurupi. Imbavha anotagwire veswayo imbavha veswayo. ZANU-PF is corrupt and ZANU-PF is full of matsotsi kubva makuseni kusvika manheru. ZANU-PF yakundikana ende ndoramba ndichizvitaura izvozvo kubva kuna Mnangagwa kusvika kuna Bhoki wekupedzisira ZANU-PF yakundikana.
hanzi nawinkidi kuti upfeke hembe nyuwani unotomirira campaign yema-election zvinhu zvinorwadza zvanokutaurira let's go and fix our country. Isusu we are playing our part. Ndinonzwa mwana anobvunza saka iwe hole ukuitai what are you doing? Chiombe kachibasa ichi. Yo, chiombe. Information kwanechitoita kuexpose vanhu vese vanenge nchiita izvozvozvo. I'm playing my part. Saka iwe wakabata ukaplayawo pati rako mavideos enge asheyiwe. Mudararusikana kana achiti subscribe hai kumavideos aya, download hai mavideos, senderanai kudzimhuri dzenyu, vanhu shoko rifambe, vazive kuti Mnangagwa imbavha, Chiwenga imbavha. ZANU-PF is full of corrupt people. So ZANU-PF must go. Zvapera zvakadaro zvavo zvavanosvika vachinetsarana chamisa gama musiya akadaro achiita yaari kuita iyoyo. Kana akapiwa mari ndikoko, kana asina ndikoko, kana achazodzoka ndikoko. But for now isusu ma-citizens, let's do something tega, topusha chinhu tega, zvoendeka zvakadaro. Ndakatomboudza umwe munhu kuti unoziva here kuti mukuti bvunza kuti hey yo waitei isusu hatitokwanisa kana kutopinda muZimbabwe macho tiri free zvekudaro, topinda muZimbabwe ndichiwanda ndichididididi, but nyika yangu iwe ukapinda unongori free uchinhingirina, because those guys vakanzi vaita something vavhura hombe, information inotanga kusvika kwatiri, unzwa mwana wainzwa renyaya zvaitwa naningi totanga kuchibuditsa. It's not that easy chibasa ichi, havazvinzwisisi zvavo vanhu kuti hey pakabviswa Mugabe vanhu vakamhanya, masoja akamhanya unobata ZBC, vaienderei kuZBC kunobata ZBC. Media ine simba. Iwe utori nani unotopinda zvako uchiwanda inda ndokwanisa kutoenda ikoko. Ndakatoudzwa kunzi fana uchingosvika chete tiri kukutora. Saka inini handitosvike ikoko. Saka ndakaisa upenyu hwangu parisk. Urikuona inonzi death wish yandakasaina yekuti chaitika but ndotofamba ndakatongwarira ndichitotyawo kuti hamanaka anything can happen. Urikuona sorry, ana Saru akaoneka achitumira vanhu havo kuinbox kwangu vachindithreatena, ana ZANU-PF inenge ichitumirawo varakashi vachindituka vachiita sei. Urikuona, saka ndotogara ndichitotyawo ende vanhu vasitoziva kuti I'm sacrificing my life for that. Itaidza mari akangotsakatika nanhasi, we don't know where he is. Hapana kana kunocha. Urikuona, so it's a risk yatiri kutotora iyoyi kumira paplatform pamberi pevanhu chaudza kuti ZANU-PF has failed, Weaknell imbavha, Chiwenga has failed. Anga aripo 2017 vanhu vachiurayiwa, anga aripo kubva kudhara. Right now zoda kutaura kuti corruption chigemo chavari kutiitira ichi, chavari kutitamba izi, it's a scripted thing. Kana achita action ngavaite action, tozotangira ipapo tichienda kumberi, but for now ngambomira kuti nyaudza. Chiwenga ngambogara pasi, Mnangagwa ngambogara pasi, madhara edu we respect them, vakarwa hondo, we love them so much, but they must rest and leave the younger generation. Ndakaresponda kuna corporate wapamuchinguri ndikati mabva makaita basa, chimbozororai and give kuvana vechidiki. Iriski yese yatenge tichitaura zvese izvozvizvi. Mangwana anogona kufuma chinzi DJ Hole havasisipo, vari kushayikwa, DJ Hole vamuka vakafa, simply because nevanhu veZANU-PF vanoedza by all means kuda kutinyararidza, but hatisi kunyarara, ticharamba tichikotaura chete. Yeah, that's true. Yeah, but for now I think nhasi tataura zvese Holi. Ndinoziva kuti conversation inodhura, conversation dzetutaura vanhu havazivi kuti inodhura sei. Vachazotanga kuzoona next generation chavo, ndosaka tichitoshandisa mazikamera mazi4K kuti vazoona next generation ione. Aiwa zvanhasi aiwa tapedza basa. Thank you so much Saura wangu. Thank you chibaba che.5 aiwa zvaita. Kuti amana muswa 30 birthday rangu amazimba sorry zvenyu kana mchifuka kuti ndakutuka izvi mbonditrayo plan mbondikandira tubari yemadrinks. Yes, aiwa ndichatovaudza anenge achida akakomenda mucomment section ngoti ndipe number dza DJ Hole ndobva ndakupopowa ma details bozve kuti munhu wese ngatimboningirikinawo mana kuti munhu achiri mupenyu mumbombowa maruva yake anditi aiwa ipapo ichokwadi Hole. Exactly.
hanzi chironda hanzi mota inorwadza kusvina but mushure mekunge yasvinwa inenge watara sei unenge watopora saka ndingoudza nai chokwadi hama dzangu toramba tichidanana toramba tichisapotana kana wadzingwa kuchipatara itsvaga imwe plan kana washaya imwe plan hauzomboshayi mafamasi aripo akomana tinomboendawo tonotsvagawo kunana clicksup toita sei toita zvekuti tirarame because ana munangagwa vakatotiitira ningirigini mumusoro saka hapana zvekuita kandimbotamba iri kurira for now let's be safe nochinhu chakakosha and then totsvaga dzimwe nzira dzekuti timborarama for now passport ngaichengetedzeke madocuments ngagare pakanaka so thank you very much Kulend for your time and for the opportunity. Thank you DJ Holly, see you next time. So muri Zimbabwe, that was DJ Holly atachimbotaura achimbokurukura pane nyaya iyo. But you know what, inini chandinoda pese patinoita nyaya ndinge ndichida kuti ndobva ndataura na next guest ondiudzawo pfungwa dzake maonero akewo pamusoro penyaya iyoyi. So right about now regedza ndimbobata Comrade Sarwaka, kana ndakabva kuna Sarwaka unobva ndaenda Comrade Traore, ndichatsvaga vanhu vakawanda number racho list racho rakakura titaure the same issue tinzgo version yavo yenyaya iyoyi. Zvamanje manje yaya DJ Holly yataita na Kulend ngaiperere panapo.